Gara basa. Wangochiro na china meyangu. Vunza baba wangu. Hakuvunza baba wangu, kuvunza bangu ndi. Baba wako chera hanzarwa. Ini ndikarowa mbama. Ndinodzosera. Andakufana na Jesu anoti kana akarowa mbama anoparimwe dama. Vunza baba wako. Baba wangu chiwangu achikusemi chirona mamchiro na china meyangu iwe. Pamwe ne murona mamchiro. Vunza baba wako. Iwe baba wako apindira nyaya dzanu kati kwa uri kupindira pakai. Hayo jumbo myazonduze baba wangu apindira nyaya dzanu kati nyaya. Ukasvika chirona baba wako iwe. Unoita sei ukasvika chirona baba wako? Ini ndinotogara pasi kana mai vangu vakagara pasi vachikuona muchirwana baba wangu. Neno ndotogarawo pasi ndototaka kutokuona iwo muchirwa anenge akundwa ipapo. Ndiyoyo. Inotina ndipindire nyaya dzanu. Vangu apindire nyaya dzanu. Sotaka zina basa ndikukuza kuti mankamchirwira china amwene wako. Nopi. Baba wako adya nopi apa. Wakatadza kuti ati ndadya nopi. Mama wako bva ndiroambama. Saka inongada kuti ndinyara chera hanzaro. Todzosera. Inini handigari nemunhu wakajaizwa kudoruzo. Saka utotera zvokutaura mungataravira nopi iwewe. Chiro baba wangu wacho iwe. Baba wako wakanyararire pangu akagara paipai. Ndiwo adya nopi. Wakutadza kuti ati ndindadya nopi. Wakunzi chini ndindadya nopi. Wara man. Havazive here kuti waudye nopiwo. Ndaudza mama wako. Saka unodzosera naumwene wako mai vangu inini. Uneshuwa. Ndaneta nongorowa. Ai ndinopfeka mabhegi angu. Every time anongondituka. Handina mukadzi anorwana naye. Handina mukadzi anorwana naye. Vakandiroya dama. Zvimwe norwana nazo dzangu urwane vamwe vanhu kwete kurwana mai vangu. Iwewe na baba vangu muchatopedza. Baba wako havanotaura iwe uri kupindira pakai baba wako vambotaura chii. Havasi nomawo muchirema vanga vakatodhakwa baba vangu ndosaka kusei muchirwa. Ungarwa nevamwene vangu. Adya nopi ndosaka pfeka mabhegi kuti ini ndinopfeka mabhegi angu tichiere. Ndakana